Hello guys, wherever kwamuri koko asindawane good news shoko rakanaka tine album launch so 27 July 2024 ichanga ichitwa pa Anointed War kunoku kusola location ndopa inenge ichitirwa album launch ndiya mkoma Prosper Musindo album rinonzi Vanoparidza Sei randinotenda nekuvimba kuti vakaritora pana Romans chapter 10 verse 15 apo panotaura richiti vanoparidza sei kana vasina kutumwa, nekuti kutenda kunouya nekunzwa. Saka panofanira kuva pane munhu anenge akatumwa neshoko, vanobva vatenda, vanobva vaporeswa. Saka now tine album irori riri kupisa, album irori rakatakura kurema, album irori rine live wires. Ndichazvinzwira mega, uyai guys tive tichicelebrate, tive tichisupporta ngoma Prosper munyaya dzekuimba idzodzidzi. Saka entrance yedu vana vanenge vachibhadhira ma20 rands, ma-adults vanenge vachibhadhira ma40 rands, ma-VIP vanenge vachibhadhira ma100 rands. Kune ma-ministers, kune ma-artists, ma-gospel artists akasiyana-siyana achanga aripo, achanga achisupporta, anenge achiimba gospel music. Tina minister Leti vanenge varipo, tina Olivia Manyamba vanenge varipo, tina Feiton Mabasa vanenge varipo, tina Pisa Mystery Seed vanenge varipo, tine a big artist ari kubva kuZimbabwe muchamuona that day anenge aripo zvakare. Saka ngatiuye neuwandu hwedu guys, tisupporte gospel music, tisupport, tibatane, tiratidze kuti tinoda kuti tiende mberi neshoko tichiparidza pfurikidza nenzvimbo. Inini wacho ndinenge ndiripo, saka ndezvingoti mwana baba vanoparidza sei, sina kutumwa naBaba, vanoparidza sei, sina kutumwa naBaba, vanoparidza sei, sina kutumwa naBaba. Saka inenge iri remix, tinenge tichisupporta mukoma Prosper pa Anointed War. Ngatiuye neuwandu hwedu guys, tisakanganwe. Date 27 July 2024 takaenda mwana wese tinokwana ho ihombe. Everything is going to be provided guys. Security, parking inenge iripo yakadira yakati I think, and I'm going to believe that kuti weather inenge iri right. So ngatiuye neuwandu hwedu, tirumbidze Mwari, tishumire Mwari, nekuti zvose zvinobatirana kuitira avo vanoda Mwari zvakanaka. So uyai tishumire, tibate pamwe chete, tisupporte. Ndo ministry yedu yoyo yatakatenda kuna Mwari, kuti kana Mwari vanesu ndiani angave against isu? Hakuna. Saka tichakunda zvose. I'm going to believe that kuti pachanga pane moto, pachanga pane fire. See you there. I'm